Did you know a day without the Lord is a day that is wasted? Welcome to Mandara online worship platform. We are just here to tell you that during the week, you can make an appointment to meet with your Lord and Savior. Every day at 6:30 in the morning, we do have our power hour where you glean the most important lessons for you to find strength to face each and every other day. And on Wednesday, we do have our midweek service at 6:15 p.m. in the comfort of your homes after the labors of the day. Hear God speak to you. On Friday, as we conclude the week, we've got to listen to the beautiful words, the wonderful words, the words of life at 6:15 as we are ushered into a solace with our Lord and Savior. So join us on Mandara online worship services as we hear God speak to us during the week. God bless you. Moyo unofawa Toya kuna Jesu Onesi wedu Nekutenda tohuya Kuchishangu chedu Ora pawa Makaneta Shakana kakuwayo Mukuna mata Tinokomorerwa Ora pawa kaneta Shakana kakuwayo Guwaye kuna mata Tenzi oswedera Anetsitsi kunzwa wana Bachichema Jesetino jisa Pamakumo ake Ora pawa kaneta Shakana kakuwayo Mukuna mata Tinokomorerwa Ora pawa kaneta Shakana kakuwayo Guwaye kuna mata Apawano yetwa Toisa kuna tenzi Ano batira Nemoyo wekunzwira Obisa jineto Ora pawa kaneta Shakana kakuwayo Mukuna mata Tinokomorerwa Ora pawa kaneta Shakana kakuwayo Panguwaye mnamatwa Tinomusimbira Shikomorero Jese Tinojiwana Mukusimbira iye Amunada muto Ora pawa kaneta Shakana kakuwayo Mukuna mata Tinokomorerwa
Makadini vana vaMwari, tinoda kutenda Mwari nemukana wavatipa zvekare wekuti tive tinosangana pakudzidza shoko ravo. Apo tiri kuenderera mberi nedingindira rinoti I will go, ndinoenda kana kuti ndichaenda. Musoro wenyaya wedu wanhasi unoti tinokokwa tose kuhumwe yevhangeri. Tinokokwa tose kuhumwe yevhangeri. Chinonzi humwe chii? Kune vakambogara kumamisha, muchaona kuti kare varimi aiti kana nguva yekurima yasvika, kana kuti ingava nguva yesakuro kana ichinge yasvika, basa riri pamberi pavo raita seravawandira, vaiita inonzi humwe, apo vaikoka vanhu vemunharaunda. Kana vanhu vachiuya kuhumwe, vaivuya nezvekushandisa, dzingava zvipani kana zviri zvekurima, angava mapadza ekusakura kana iri humwe kana kuti nhimbe yekusakura. Asi isu pano tiri kutaura pamusoro peivhangeri. Tiri kutaura pamusoro pekufamba neivhangeri mukati menharaunda dzatigere. Tiri kuti tose tinokokwa kuhumwe yevhangeri. Kuti tinzwisise nyaya yedu zviri nani, tichaverenga kubva kuna madzimambo echipiri chapter 5. Zvino Naamani, mukuru wehondo dzamambo weSiria, waiva munhu mukuru kuna tenzi wake, nomunhu waikudzwa, nokuti Jehovha wakanga akundisa vaSiria naye, uye waiva munhu wesimba novumhare, asi wakanga ana maperembudzi. Zvino vaSiria vakanga vandorwa, vakaita mapoka mapoka, vakadzoka nomusikana muduku wavakanga vatapa panyika yaIsraeri. Iye wakanga achibatira mukadzi waNaamani. Pano tiri kusangana nemurume anonzi Naamani. Naamani akanga ari amikomanda wehondo yeSiria. Ari amikomanda kudaro, akanga ari munhu mukuru kuna tenzi wake, uye zvekare akanga ari munhu anokudzwa. Nemhaka yei aikudzwa? Nechikonzero chekuti Jehovha wakanga akundisa Siria naye. Iye ndiye akanga ari amikomanda. Mastrategies ehondo, Siria yakanga yakazendama panjere neumhare hwaNaamani. Asi kunyange akanga neumhare hwakadaro, Bhaibheri shoko raMwari rinoti asi wakanga aine maperembudzi. Ndiri kuti chii hama dzangu pane dzino nguva? Apo tiri kukokwa mukati mekuvhangera, apo rukoko ruri kuuya kwatiri, muchaona kuti tine zvimwe zvinhu zvinongotinamatirawo, zvinhu zvinokanganisa kufamba kwevhangeri, zvinhu zvinogona kutadzisa kuti vhangeri rigone kugamuchirwa apo tinoedza kuti tisvikire vakatikomberedza. Zvimwe zvacho zvinogona kuva zvivi zvatajaira kurarama mazviri. Saka patinoedza kuti tive tinotaura nevamwe nezveshoko raMwari, tinoona tiri vanhu vasina kufanira. Dzimwe nguva vaya vatinenge tichisvikira neshoko riya ndo vanototirangaridza kuita kwedu kusakafanira. Asi regai nditi, ngatisatadziswai kuti tive tinopinda mukati menhimbei. Ngatisatadziswai kuti tive tinopinda mukati mehumwei tichiti nekuti hatina kufanira. Vavariro yedu ndeyekuti Jehovha tipeiwo vumhare, tipeiwo kukudzwa, mugotipa simba neuchenjeri wekuti tigone kuti tive tinodzidza vhangeri iri navamwe. Zvikanzi Naamani wakanga ane maperembudzi, zvisinei nechimiro chaakanga ainacho chekuva mukuru wehondo dzeSiria. Regai tidzike. Pavanoenda kunorwa, vaSiria vanonotora musikana muduku, vobva vauya naye. Musikana uya unovuya obva ashandira mukadzi waNaamani. Verse 3, akati kuna tenzikadzi wake, dai ishe wangu aiva kumuprofita uri paSamaria, ungadai akavaporesa maperembudzi ake. Mwari ngaavongwe nomusikana muduku uyu. Siria painoenda kuhondo, inonorwa hondo neIsraeri. Maperembudzi ainawo Naamani, asi hondo yaakarwa neIsraeri unoikunda. Mukukunda kwehondo anobva atora nemusikana muduku. Akavuya musikana muduku uya, iri nhapwa ndokubva yatanga kushandira mukadzi waNaamani. Mukushanda imomo, musikana unovona kuti hongu tenzi imhare pakurwa, hongu tenzi mukuru wehondo, asi vane maperembudzi.
unotaura natenzikadzi wake asingatyi, asingazezi chimiro chake chekuva nhapwa uye zvekare chekuva muranda mukati memba yaakanga ari. Unoti dai tenzi vanga vari kuSamaria. Ikoko kuSamaria kune muprofita. Muprofita iyeye ungadai akavaporesa pamaperembudzi ake. Muenzaniso wakadii we-early Christian education kuvana, muenzaniso wakadini wedzidziso dzinopiwa vana sehwaro hwemuupenyu hwavo. Muchaona kuti makore otorarama ano vana vanoenda kuzvikoro vari pamazero maduku. SDA, ECDB, grade 0 vana vanenge variko kuzvikoro. Zvikoro zviri kuedza kugadzira hwaro hwekuti kana voenderera mberi nedzidzo yavo zvigova zvakareruka. Muenzaniso wakadini watingadaiwo tiri kuusevenzesa mukati mesangano nhasi kuti deno vana vedu vagonavo kutanga hwaro hwechikristu pazera duku rakadaro. Sevabereki, effort yakakura zvakadini, maresources akawanda zvakadini atinoisa mukati mekudzidzisa vana vedu pazera diki. Heuno muenzaniso wemusikana muduku anobva kuSamaria anoti aona maperembudzi aNaamani, unoti dai tenzi vanga vari kuSamaria, maperembudzi avo nemhaka yekuti kune muprofita vangadai vakapodzwa maperembudzi. Regai tidzike. Muchaona kuti zvino mumwe akapinda akandoudza ishe wake akati, musikana wenyika yeIsraeri wakataura chokuti nechokuti. Mambo weSiria akati, enda ndinoda kutuma mwadi kuna mambo waIsraeri. Mukadzika nenyaya iyi munoona kuti mambo weSiria unonyora mwadi. Naamani haasi munhuka anongovawo munhu just a general citizen wemunyika yeSiria. No, but he is the army commander at the helm of security of Syria. There Naamani ndio pari ipapo. Saka kufamba kwake haafambi so munhu angorivo munhuwo. Unofamba zvine mutsigo, unofamba nemwadi ine chidindo cheSiria kuti zvityiseka. Maiziva here vana vaMwari kuti pose patinozvipira kubata basa raMwari iri, Mwari havatitenderi kuti tiriite basa iri neumhare hwedu. Jehovha havatitenderi kuti tiriite nesimba redu, asi unotuma ngirozi dzake nemweya wake mutsvene kuti uve unofamba nesu kuti zvityise. Patinosvika vatinosvikira tichidzidza navo havavoni isu asi vanoona Kristu anenge ari patiri. Saka ngatisatyai nekuti hatisi isu tiri kuinda kubasa asi Mwari vari kutituma. Mukutituma kwavari kuita Jehovha vakatikomberedza nengirozi dzinotipa simba rekunzvera magwaro, dzotipa simba zvekare rekugona kudzidza nevamwe zvinonzwika uye zvinonzwisisikwa. Saka Naamani unoenda. Mukaverenga pavhesi ya9, naizvozvo Naamani akaenda namabhiza ake nengoro dzake akandomira pamukova weimba yaErisha. Erisha akatuma nhume kwaari akati, enda undoshamba kanomwe muna Jorodhani, nyama yako idzokerezve kwauri uve wakanaka. Tisati tasvika pavhesi ya9 muchaona kuti mambo waIsraeri pavhesi ya7 paanotambira Naamani, paanotambira mwadi iri kuuya naNaamani kubva kuSiria, hazvina kumubata zvakanaka. Unoiziva kaSiria kuti kana Siria yovuya inoparadza, kana Siria yovuya Israeri havana simba nyanyisa kana vasiri kufamba nenzira dzaMwari. Saka vanotoita kuti Siria yatumira mwadi. Paakatambira mwadi, mambo unobvarura nguo dzake. Paanobvarira nguo unoti iye, asi ndini Mwari kani? Pavhesi ya7, ndinoziva kuuraya nekururamisa kani? Munhu uyu zvaatuma shoko kwandiri kuti ndiporese munhu maperembudzi ake. Asi ndinofara naErisha muprofita waMwari. Pavhesi ya8 Erisha unoti anzwa kuti mambo waIsraeri wabvarura nguo dzake, anotuma shoko kuna mambo akati, mabvarureiko nguo dzenyu imwi? Ngaavuye hake zvino kwandiri azive kuti muprofita uripo pakati paIsraeri. Mwari ngavavongwe naErisha. Erisha unoti, nhai mambo,
kumabvarurire nguo dzenyu? Chii chaita kuti musvike pakubvara nguo zvarema zvikanyanyodiko? Itiye auye kwandiri. Kana auya kwandiri Naamani, uchaziva kuti pakati paIsraeri pane muprofita waJehovha. Shoko riri kuvavarirwa naErisha kuti Naamani mukuru wehondo azive harina kutangwa nomunhu mukuru, harina kuvambwa nomunhu mukuru, asi rakavambwa nomusikana muduku. Musikana akanga akadzikisirwa zvakadaro, musikana akanga ari nhapwa, ari mukati memba yaNaamani, asi unotendera, unoti hongu ndiri nhapwa mukati menzvimbo ino, hongu ndiri mushandi, asi kunyange zvakadaro hazvigoni kuva nhapwa kwangu, hazvibvisi vhangeri riri mandiri. KwaIsraeri kune muprofita waJehovha. Vakakomborerwa vanoti vari mukati memasituations akasiyana-siyana eupenyu huno, havabvumiri kuti macircumstances akavatenderedza ave iwo anoshepa misheni yatakatumwa nayo kuenda nayo kunyika, asi misheni yavanenge vainayo yekuenderera mberi nevhangeri ndiyo inoshepa macircumstances akavatenderedza. Ndo zvakaita musikana uyu. She was so insignificant mumuri waakari. Kana pada paitwa misangano yemisha, kana pada paitaurwa nezvehondo kana kuti zvemusha waNaamani, hapana aifunga kuti tine musikana muduku wekwaIsraeri. Asi izvozvo hazvina kumumisa kuti akone kupupura kuti kwaIsraeri kune muprofita. Kone mhaka yeiko isu tichitendera nyange uri subordinate unogona kutaura nasupervisor nezvaMwari? Nyange uri munhu akadzikisirwa, haisi nyaya yesocial strata, tiri patiri ipapo, hazvinei nesocial class izvo. Kana totaura vhangeri, vhangeri pamuchinjikwa tose takaenzana. Saka vana vaMwari, hazvinei nezera, hazvinei neexperience, hazvinei nekwatinoshanda, tose tinokokwa mukati mehumwe yevhangeri. Tiri kukokwa mukati mebasa. Musikana muduka haana kutarira kuti ndiri mudiki, ko ndingagotaura sei kuna tenzikadzi wangu. Izvozvo hazvina kumumisa. Asi unoti chandinoziva ndechekuti kwaIsraeri kune muprofita waMwari. Vechidiki, Mwari ngavatibatsire mukati mezvikoro matiri, mukati memayunivhesitizi, mukati memabasa matinenge tiri. Ngatiendei neshoko, kana iri humwe, kana iri nhimbe yevhangeri iyi. Munhu wose unokokwa. Pane Mwari zvavakaisa patiri. Izvozvo ndio zvavari kuda kuti tisevenzese mukati memunda wavo. Vasikana vechidiki, nguva yedu zhinji tinopedza tichitei? Vakomana vechidiki, nguva yedu zhinji tinopedza tichitei? Heunoyi musikana uyu, pfungwa yangu inoti akanga aine ukama hwakanga hwakasimba namai Naamani. Ndo zvakavapa simba rekuti vanoteerera zvaakanga achitaura. Munofunga kuti dai akanga ari munhu aibata basa rake zinyekenyeke, mai Naamani vangadai vakamuteerera here? Chakaita kuti varereke nzeve yavo, tenzikadzi kumuranda, inyaya yeconduct yemwana uyu. Akanga ari mwana, akanga azere neunhu, akanga ari mwana aishanda nesimba. Basa rake waibata zvakanaka zvakadaro zvekuti kunyange paanonotaura natenzikadzi wake, hapana chinomisa kuti tenzikadzi wake amuteerere. Muenzaniso wakadini wevashandi nevashandirwi apo tiri muhumwe yevhangeri. Vanotishandira tinombovabata sei? Vanotishandira tinovaona sevanhu vakaita sei? Maizviziva here kuti munhu wose wakasikwa nomufananidzo waMwari? Panonzi Mwari wakada nyika nokudaro, hazvirevi kuti vashandirwi voga ndo vakadiwa naMwari. Aiwa, asi munhu wose, kusanganisa nevanotibatsira basa. Tine ukama hwakadiniko apo tiri mukati mehumwe yekuvhangera? Tine ukama hwakadini vatinosenzera? Mari dzavo tinovapa nenguva here? Tinovapa dziri marivo dzinotenga here? Tenzikadzi vanoteerera inzwi romuranda.
hama dzinodiwa, hazvinei nekuti tiri papi mukati mekurarama kwedu. Muuranda imomo handei kuvhangeri. Muvushe kana tirisu tiri madzitenzi handeivo kuvhangeri. Musikana uyu haana kuti aiwa kana regai ndingokonzentrera nezvebasa rangu roga pano. Patinenge tichiita basa iroro ngatinamatirei mikana mukati memakambani atiri, mukati memaindastiri matiri, ngatinamatirei mukana wekuti tive tinogoverana nevamwe shoko raMwari. Saka Erisha unoti, mubvunzei kwandiri. Ndoda kuti kana Naamani auya kwandiri azive kuti kwaIsraeri kune muprofita. Mukaverenga manje pavhesi ya9 na10 ndipo Naamani paanoenda. Asvika kune Erisha. Erisha unoramba ari maakanga ari. Ndokubva atuma nhume kwaari akati, enda undoshamba kanomwe muna Jorodhani, nyama yako idzokerezve kwauri uve wakanaka. Asi Naamani wakatsamwa, akabva akati, tarirai, ndanga ndichiti zviro kwazvo uchabuda kwandiri. Akamira, akadana zita raJehovha Mwari wake nokupuruzirapo noruoko rwake agoporesa maperembudzi. Regai nditaure ndichiti vana vaMwari, apo tiri kukokwa mukati mehumwe yevhangeri. Vanhu vari tiri kuendera, vanhu vagara vaine zvitendero kana kuti zvavanotenda mazviri. Heunoi Naamani, hongu unoti pamba pemuprofita wekwaIsraeri ndasvika. Asi muprofita wekwaIsraeri unototuma nhume kuti itii kuna Naamani ngaaende anoshamba murwizi Jorodhani. Naamani handizvo zvaakajaira. Naamani handizvo zvaakakura achiona. Saka unovhunza kuti ndaifunga kuti zvimwe uchabuda. Kana abuda wondipuruziravo namavoko kuti inini maperembudzi abve kwandiri. Zvinhu zvakanga zvisina kujairika kwaari. Regai nditaure ndichiti, apo tiri kuenda mukati mebasa, hatisi kuzochinja maitiro edu ezvinhu nekuti tinoda kuti tifanane neavo vatiri kudzidza navo. Ngatingwarirei nyaya yecomplacense patiri kuenda nevhangeri. Dzimwe nguva vanhu vanoti aiwa ngatidai shuwa tikanyanya kudzikisa gejo, pano hazviti aiwa. Shoko raMwari munondo uyu unocheka kwose. Isu chedu handei nevhangeri sezvariri. Chedu kudyara asi unomedza handisu. Isu chedu kukusha vhangeri asi unomedza ndiMwari pachake. Tinogona kuda kubatwa nefungu yekuti adii kuita semaitiro avo ivo. Isu hatisi ivo. Isu tiri vano kuti tisenge vhangeri iri reruponeso, kuti tiende naro kwavari. Saka isu hatisi kuzonokopa kana kuti kunoita kaitiro kavo. Naamani wakanga ajaira kuvona vanobatwa, kuvona vanopuruzirwa kana vachirapwa. Asi Erisha unoti enda unoshamba murwizi Jorodhani. Regai tiverenge tinzwe pavhesi ya12. Zvikanzi naNaamani, ko Abhana naFapari idzo nzizi dzeDhamasko hadzina kunaka kukunda mvura yose iri pakati paIsraeri here? Handingashambi madziri ndikava wakanaka here? Naamani unotanga kukombeya kuti rwizi Jorodhani airuziva ka. Pamwe rwakanga ruzere madhaka, pamwe rwakanga ruzere nezvakanga zvisinganakidzi pakutarisa pameso. Obva abvunza mubvunzo woti ko Abhana naFapari idzo nzizi dzeDhamasko hadzisi nzizi here? Regai nditaure pfungwa iyi ndichiti vana vaMwari, apo tiri kukokwa mukati mehumwe yevhangeri. Abhana naFapari hadzisi nzizi. Rwizi ruri kutaurwa pano naErisha ndiJorodhani. Hongu idzodzo inzizi kuDhamasko, asi kwete pakurapa maperembudzi. Tine nzira zhinji dzekuvhangera nadzo mayouth, tine nzira zhinji dzekuvhangera nadzo, asi hatishandisi dating, courtship nemarriage senzira yekuti tive tinovhangera nayo. Abhana naFapari hadzisi nzizi dzeDhamasko. Nekuti tinogona ka kuti titi aiwa patiri kuenda tinoparidzira apa, tobva taona vatinofunga kuti tinogona kuita hoche koche.
yemuchato navo aiwa. Ngatifambirei chimwe. Zvazvino tiri kuenda kunodzidza nevanhu nezvevhangeri. Tiri kunoenda kuti tinoparidza Jesu watakatenda maari. Hatisi kuenda kunotsvaka marriage partners apo tiri kufamba. Muedzo wacho mukuru iwo. Mukarangarira nyaya yaRoti naAbrahama. Paya panonzi naAbrahama, naro ngadzirege kuvapo pakati pedu newe nekuti tiri hama. Roti unoti atarisa unoona kusvibira kwemapani. Obva ati ikoko ndo kwandinoda. Mwari ngavatibatsire vechidiki. Patiri kupinda mukati meevangelism, patiri kupindura, apo patiri kubvunzwa kuti inzwai Jesu odaidza, ndianiko ungasevenza, ngatiendei mubasa, tifambire chimwe chete chekunodzidza navanhu, tombomira zvimwe izvo, abhana nafapara hadzisi nzizi. Hatisi kuzotsvaka marriage partners, hatisi kuzotsvaka kuwanikwa kana kuwana kuvanhu vatiri kudzidza navo. Zvazvino tiri kuenda nevhangeri. Dating, courtship nemarriage hatisi kuzoisevenzesa senzira yekuvhangera. Abhana nafapari hadzisi nzizi dzeDhamasco. Mukaverenga muchidzika, unoramwa Naamani. Unoti kana zvadai ngazvikone. Zvikanzi naizvozvo akaenda akabva akatsamwa kwazvo. Verse 18. Zvino varanda vake vakaswedera vakataura naye. Vakati, nhai baba vedu, dai muprofita akakurayirei kuita chinhu chikuru, hamuzazviita here? Ndoda zvaakati kwamuri shamba uve wakanaka. Ipapo akaburuka akandonyura muna Jorodhani kanomwe, sezvakanga zvataurwa nomunhu waMwari. Nyama yake ikadzoka ikafanana nenyama yomwana muduku, akava wakanaka. Verse 15 inondikomborera. Zvino akadzokera kumunhu waMwari, iye neboka rake rose akasvika, akamira pamberi pake akati, tarirai zvino ndoziva kuti hapana Mwari pasi pose, asi pakati paIsraeri. Naizvozvo zvino gamuchirai henyu chipo kumuranda wenyu. Mwari ngaavongwe naNaamani. Naamani unoita saakuunika. Naamani unoita saadzokera kumasure. Asi varanda vake, regai ndidzokere panyaya yevaranda. Munofunga here kuti waiva ukama hwakadii hwakanga huri pakati paNaamani nevaranda, hwekuti vanonyengirira tenzi wavo kuti aiyewa tenzi, kukanadai mamanzi itai chokuti nechokuti, maikonewa here kuchiita? Vakakomborerwa vanoti kana varanda vavo vanovashandira vachitaura vanovateerera. Vakakomborerwa vanoti varanda vavo kana vachidzora nekuvaonesa, naivo vanoteerera. Naamani unoteerera varanda, unonoshamba kanomwe muna Jorodhani, ganda rake robva raita seganda romwana muduku. Wodzokera kune Erisha, woti tarirai, hakuna Mwari kunze kwaMwari ari pakati paIsraeri. Jehovha ngaavongwe. Zvakakonzerwa nei? Chii chakasunda kuti asvike pakutaura mashoko, asvike pakupupura? Inyaya yekuti mwana muduku akanga ari mukati memba ndiye wakagona kuti ava anopupura kuti kwaIsraeri kune muprofita. VaHebrew chapter 11 pavhesi 24. Nokutenda Mozisi akura, wakaramba kunzi mwanakomana womukunda waFarao. Akati zviri nani kuitirwa zvakaipa pamwe chete navanhu vaMwari pakufarira zvivi nguva duku. Chii chinoitika pana Mozisi? Mai vake Jochebhedhi vanonzwisisa kuti vakanga vaine nguva pfupi nomwana wavo Mozisi. Nguva yavakanga vainaye vanomudzidzisa zviga zvokutenda. She taught diligently the will of God unto Moses, such that Moses akura kuna vaHebheru anoti zviri nani kuti nditambure navanhu vaMwari pane kufarira zvivi kwenguva duku. Chiko chakanga chasimwa namai vaMozisi muna Mozisi. Chiko chakanga chasumwa namai vemusikana muduku uyu wakanga abva Samaria. Idzidziso. Vakawana nguva yekugara pasi navana, vakawana mukana wekuti vadzidzise vana pamusoro peivhangeri yavanotenda.
apo tiri kupinda mukati mebasa, apo tiri kukokwa kuhumwe yevhangeri, ngatiindei nedzimhuri dzedu, ngatiindei navana vedu. Pese patinobatira Jehovha, ngatisafungai kuti vana hapana chavanogona kutibetsera. Munhu wose unokokwa kuhumwe yevhangeri. Hazvina kuda vehigh class izvi. Ndinofarira pfungwa iyi yekuti though akanga ari musikana, akanga ari ngori mubati mukati memba, haana kuhla kusvikira tenzikadzi wake. Unosvika even kuna tenzikadzi anova mukuru wemba yaakanga achigara. Ndiri kuti chii vana vaMwari? Patiri kuenda kune vhangeri, patiri kuenda kunodzidza nevamwe pamusoro pekunaka kweuchikristu, ngatisazezai kupinda mumisha inotyisa. Ngatisazezai kuti tive tinoita maappointments nevanhu vakuru, ma-CEO ema-companies, varidzi vemakambani, ma-shareholders. Ngatigogodzei misha yavo, nekuti tiri kuti hatisi kufamba toga kamukati merwendo urwu. Basa rine muridzi, imwi neni tiri kungokokwa semudziyo. Saka kunyange vakuru venyika ngavazive kuti kwaIsraeri kune muprofita. Kunyange vanotitungamirira mabasa ngavazive kuti kwaIsraeri kune muprofita. Mwari ari kutituma mubasa uyu haasi Mwari muduku ayewa, asi kuti ndi Mwari wakasika denga nenyika. Saka tose ngatibvumei kukokwa kuti tivewo kuhumwe iyi. Tibatirane pamwe chete nevamwe, zvisinei nezera, zvisinei nesocial class, zvisinei nekudzidza kana kusadzidza. Zvikanzi Mwari he qualifies the called. Ndiye Mwari watinonamata, unotigonesa kuti tive tinopinda mukati mebasa. Inzwa Jesu odaidza, ndiani osewenza, minda yese yatoiva, ndiani achakowa, tenzi anodaidzira, achazokupatuso, ndiani achapindura, ndiri pano nditume, kana usingabiri nyanza, kana kushumaira, shumaira vahedeni vakakutenderedza, kana usiringirosi, kana usi Pauro, taura rudo rwa Jesu, uti akatifira, kana usiri murindi, parusvingo rweZioni, uchinongedza kudenga, kunova paupenyu, nemina matone zvipo, woita kuda kwake, ungafanane naAron, kubatsira muprofiti, apo mweya iri kufa, tenzi achidaidza, usazoti neunyope, handikwanisi basa, ita basa ranokupa, farira basa rake, pasika kumupindura, ndiri pano nditume, apo mweya iri kufa, tenzi anoda
sotiwe neunyope andikwanisibasa itabasarano kupa farira basarake kasika kumupindura diripano nditume itabasarano kupa farira basarake kasika kumupindura diripano nditume kasika kumupindura diripano nditume kasika kumupindura diripano nditume. Izwi remufuzi kunze kukwe ngaredima arikuda nizawai zakarasi kakokure pinzanyi zese zarasika pinzanyi funza zese kuna Jesu ndiania nobatsira mfunzi mukuru wemusa kuti awo nezaraswa nekuzipinza mudanga pinzanyi zese zarasika